aiwa nyika yezimbabwe yachizosvodesa yazinyonyadzisa manje. Munoziva kuti muri yezimbabwe mahospitals aiwa inzvimbo tinozoziva kuti kana munhu achirwara anenge ada kunosevha upenyu hwake, anenge anosevha life, anenge ada kunorestoriwa kuti aiwa amboboostiwawo life yake. But una kuti zvakuitika munyika yezimbabwe especially parenyatwa vanhu vakushokeka vakutotya kuti ogwa tichatoendi. Sandapinda mashoko anobuda taugwa panapa chekusoziva nakupochiona kuti wasubscribe olike oturn on the bell like. Tinoona kuti anoposta this picture ramuri kuona this meal yatoona kuti sadza aiwa nemuriwo muri kuona kuti aiwa this meal is not even nutritious, it's not balanced. Anonyanyora achiti this is the lunch that was served to pregnant women today at Parenyatwa Hospital's maternity unit. Parenyatwa used to be the best hospital in Southern Africa, second only to South African hospitals in the 1980s. This comes after the Zimbabwean tyrant Emmerson Mnangagwa commissioned a multi-million-dollar VVIP complex of airport lounges today for himself, his wife, and the corrupt cabinet colleagues. This is what corrupt rule does to a country. This is what Zimbabwean pregnant women are subjected to by the dictator Emmerson Mnangagwa. Ari kuexpose achiti aiwa yesterday mutungamiri wenyika commissioner the VVIP complex paairport. Patinoona kuti tikatarisa zvinhu zviri kuitika kumahospitals kwatoona kuti ndokunofanira kuti kunge kuchitonyatsopewa attention kuti vanhu munyika yezimbabwe vakazvitakura vakwanise kuzvara magenerations edu. Tinoona vanenge vachitopuwa that meal yatiri kuona kuti aiwa navana upenyu navana utano. Nyika yezimbabwe inotoberewa nenyika yezambia vanokriticize zvavachinotungamirwa neepapeti. Mukaona muzara nezuro mutungamiri wenyika yezambia vakaenda chilema vanokomishona that hospital seyamuri kuona mapictures iyo yamunyatso kuona kuti aiwa apo paunonyanya kutaurwa zveLeadership apo. Mutize mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda kucomment section medu, musana kusubscribe or like, turn on the bell.